Aiwa mhuri yeZimbabwe, Deputy Spokesperson weTVCCC Ostallos Siziba auya kapenengura zvese zvakaitwa neZANU-PF mugore ra2023 achiti aiwa kunyange Sadc ikazouya fira mainvestigation tinazvo, we getting rid of them. Saka nongosati wasubscribe ndomukana kaundochisubscribe wolike nekuti na on the bell icon tambochana maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS. Aiwa mhuri yeZimbabwe, tavaona Deputy Spokesperson vaya vakati aiwa ZANU-PF yakaita mining and gold mafia mugore ra2023 kuti Al Jazeera yakaika producer a documentary of shooting evidence ichiti aiwa maminerals ailutiwa zviri pamutemo wachibuda achienda kunze kwenyika. Vaya vakaadresa nyaya yeissue yeeconomic comatose vachiti aiwa inflation iri kurova Zimbabwe zvisingatomboiti, wheat mawheat sellers vanonorima wheat vari kubhadhara zviri pamutemo uye havasi kubhadhara zvinovagutsa. Vanouya voendera mberi vachiti this continued persecution, abduction, harassment, torture and murder kusanganisa nyaya job scaler kuti munhu anongosungwa haambopiwi mutongo asi anongovharirwa imomo nenyaya isinganyasi kunzwisisika. Vanoramba voendera mberi vachiti they failed the election reform kuti havanyasi kumita mastandard nekuti vari vakuizwa kuti aiwa vakariga kuti maballot paper anoshota asi vangwane nguva yakadibesa yekuprepare. Vanoendera mberi voti they also failed to address the issue electricity shortage, failure to alleviate water crisis kuti aiwa mucommunity vanhu vanoita makiu pazvibhorani vachishiya mvura yekunwa patipi mvura isi kubuda mwacho nemagetsi masociety mucommunity mune rima load shedding iri kurova nyika yeZimbabwe asi mvura ichinaya madhamu mvura yakazara. Saka ndizvo zvavari kuti ndizvo zvatakawana mugore ra2023 zvatichazoshandisa as evidence. Saka mhuri yeZimbabwe ndopatiri kuti tive mafungiro enyu kufuridza nekupinda mucomment section tichipa kuti munoti kudii pamusoro penyaya. Aiwa muchikomenda kusubscribe wachitinotina on the bell icon tombochona maupdates atinokupa panopa ZIM News Live YTS. Tatina mhuri yeZimbabwe, tosangana vhidhiyo redu rinotevera.